kuti ivo baba Kden vakabada chimuti paka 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 paka. Mapindira papi? Ndiri asimudza mubhadha tirove Pakadzika dzika. Iwe handiri yaiwe Simudza mubhadha Wana tirove pakadzika iwewe dzika. handiri Simudza mubhadha yamaikani tirove pakadzika Takumbira dzika. handiri yaiwe Simudza mubhadha tirove pakadzika Iwewe dzika. handiri yaiwe Simudza mubhadha tirove pakadzika Takumbira dzika. handiri Simudza mubhadha yamaikani tirove pakadzika dzika. Simudza mubhadha tirove pakadzika dzika. Simudza mubhadha tirove pakadzika dzika. Cha. Tapio, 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 tapio. Woro mighty sipaini for the bitter the pro. Jumanda wakachiwemba kemele cash. Ra. Jumanda wakachiwemba kemele Ra. Daniel shuwiri benefo. Yeah. Akioro wiri benefo. Yeah. Simbility horo mighty. Ta. Wakachiwemba kemele cash. Ta. Daniel Fo. Jumanda Fo. wakachiwemba Fo. simbility Fo. horo mighty. Fo. Po. Rikiti vo. Chiri kuti kudini ichi? Baba nyaya ndiri kutaura pano. Huh? Ndapinda mungwambiti nebhira denga remweya mutswenda. Tsutsura. Zvikanzi hoda mwanangu mukati mengwambiti yedenga. Yebo. Sorry mukoma ndafungidzira kuti ndamugwanza. Ndakada kufamba nebhira mweya. Mukoma wangu, nyaya yakaitika paHonde Valley ndeyekuti kune mwana akafa nenzira yekufa nenzira yengoro achienda kuhuni. Right? Mombe dzanga dzisina kutungamirirwa. Vana ndokupinda mungoro vese. Mwana wandiri kutaura nezvake 11 years. Mukomana. Asi ane 6 years asipo. Kureva kuti tapachi 17 years. Hey. Gore rakashaikwa gore rino nderechi 6. Kureva kuti akashaikwa aine 11 years. Kutaura kuno ane 17 years. Asi anga asingawanikwi. Akazowanikwa musi weSaturday darika iyi. Muri kuti mwana uyu anga ari mungoro. Yes. Ngoro ichienda kunotsvaga huni. Yes. Akafa kana kuti akadisappear. Right, akadisappear. Okay. Right. So nguva yakadonha ngoro. Vanhu vakazomhanya, vamwe vatsimbirwa, vakomana vakati wandei varimo. Nekuti zvaida kuitwa ipapo ita sekunonzi pane paizi pane mabiko. Saka vakomana muvillage vachingonzi vamwe endaiko, vamwe endaiko, vachiuya panzvimbo nokuti munhu aizikanwa. Ngoro vakomana vachienda kungoro, vanga varipo 7 vari mungoro. Ngoro ndokubva yadonha. Kudonha kwakaita ngoro pane vanhu vanokwana kuita 4 vakomana, vamwe vakasvikoka makumbo, vamwe vakatokuvara musoro. But nguva yakaonekwa nekuvara iyi, vanhu vakamhanya vachimhanya nevanhu vari kuonekwa kuti vakuvara, vamwe vachitakurwa kumaisa kuchipatara. Ndokuzogara paa paya pekuti Imi pane munhu asipo panapa asiri kuwanikwa. Kunenge ari kupi? Ah guys, inga patatora pai paika hongu ngoro yakapinda musango, but pai pai hapana munhu akasara pai. Ndokudzokera munhu kutangira ipapo munhu ana kuwanikwa. Yes. Ndokutsvaga ndikutsvaga kuenda muzvikoro, kuenda kumapurisa kuzivisa vachitsvaga munhu. Right. Vanhu ava iko zvinozvi vakafamba vakaenda kumaprofita, vakatonzwa kuti munhu akateterekana nesango ndevamwe ende ari kurwara nenjere. Okay. Ende ndopazvakatangira ipapo. Vamwe vakanzi aiwa akatofa, vamwe vakatonzi izvo isusu tinoita zvekuhuka kana kuti tine fembo, tinogona kuti makatibhadhira mari yakati tofamba tichikuudzai munhu iye achibuda pamunhu wedu achinokuratidza kuti ndakafa apa ndo pandakachererwa kana kuti apa ndo pandiri. So zvadaro vari kutsvaka izvezvi panga pane mutambo wanga uripo uri webira uri mufemili. Okay. Ndokubva paita munhu akabva muguta reHarare aine shamwari yake achiti ndiperekedzewo unoona zvinoitwa kwedu kana tichiita zvemabira. Right. Anditi gore rapera tine zvatiri kuvhara zvekuti veukama gore radarika, saka tomboungana ka tichidya, vana vari kumabasa vachiudzwa vekwedu kuti vekwedu tanga tiri kumabasa gore rakupera zvakanaka, vakawana mabasa vachiti takawana mabasa, vachipira nekufupa vadzimu, zvikanzi handi ndizvatinoita kwedu kupera kwegore. Munhu akanzi handi uyu anobatsira. Okay. Avo vakanaka ndokubva vaenda. Vaenda kudaro vari pabira paya, munhu iyeye nyakutakurwa uya uyu tuku wabuda mudzimu. Zvikanzi ndiri kuona pana pahongo makaungana, but pana pandau yasasahwira, and language iyoyo vanoishandisa kuti vanhu vanowirirana madzisahwira. Akadavirwa nevamwe mutupo nemudzimu mukuru yange iripo, zvikanzi ichokwadi, kutsika kwako panapa kwakakosha nekuti une mwana uri uri sahwira. Vakumhorosana vari kusangana vacho, zvikanzi right, muri kutamba zvenyu, muri kuungana zvenyu, sei muchidya nokunwa nokufara paine mwana ari musango? Hey. Vamwe ndikumbori vari kuti, ah, mwana ndiendekera zviya asina kuuya. Ndokuti pfungwa dzavo dzakati kune vamwe vari kumabasa, but takati ngatiunganei. Zvikanzi nevamwe, takambozvitaura isusu kuti kana tichiita mutemo ngatiitei tese. Iko zvino zvinenge ari kubasa, nenge ari kubasa, but midzimu yedu imwe chete. Fonerai vanhu, zvikanzi aiwa, havasi vanhu vatiri kutaura nezvavo. Ndine mwana ari musango. Ndiani ane mubereki ane mwana waasiri kuwana? Akashayikwa. Akashayikwa. Zvikanzi, ah, ko ari mugere muri kudya nekunwa nokurara mumba, mwana aripi? Pakaita munhu akabuda pakati, zvikanzi, eh, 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 eh. Pane pabiri ratiri kuita panapa ka nderekwamhofu, nekuti tomboti vanhu ndana mhofu. Munhu angauya ane mutupo wakewo, ndisahwira akouya, but ndiye akakufukunyura. Zvikanzi nemurume asumuka, zvikanzi, eh, eh, no, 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 muda kudzivisa munhu zvinhu zvari kutaura zvisi here? Ndosaka taunganazve. Kana ari sahwira asvika panapa ka, pamwe ndozatomutuma izvi. Andi mukutandanisa makudo, ndipo mukunhonga huo. Ndikuhowasi. Yes. Zvinohonaika zvaari kutaura ndizvo ka. Tafamba kangani pa6 years, pane ane chaawana here? Hapana. Uya uya nenzira yake uyu, mirai timbonzwa. Zikanzi, a, pane zviri kuitika, mwana aripo. Sasahwira ndauya pano, handidzokeri mwana asati apano. Hey. Hey! Papa, kuti zuva ribude rakanonokera vanhu, kuti zuva ribude mangwana kuyedze wakanonokera vanhu. Isu toda mwana. Zvakaita sekunonzi bira achisina basa. Vanoti ngatiende kuvana. Zvikanzi garai zvenyu pano madzisahwira. Akabva taka kurondedzerwa, zvikanzi kwandakaberekwa ini ndekwakati, ndikaberekwa kwakati, imimi nerudzi rwenyu mutori nhengi wangu pane zvakati. Mukadzokera kumashure pane vakuru here panapa? Bvunzai kuti dzinza rinonzi kwakati mauriziva here? Hamuvaziva here? Totoriziva zvishuwa. Zvikanzi right, tasangana, ndosaka ndashedzwa pano. Akauya neni pano, anofunga tanguya neni ndizvo. Munozviziva here kuti pakati penyu pane munhu ane maini, but isati yakushanda? And aripo here munhu ane maini pakati pevanhu vanga vakaungana isati yakushanda? Baba pati munhu ane maini aripo, asi hakuna munhu aizviziva nokuti paishandiswa song yaMark Ngwazi, "Dzimwe nzendo taurai madzoka." Munhu aironga zvinhu zvake, ndokupiwa maini. Nzvimbo itori nemakomba akatombocherwa akatodzika, but ndobva zvaramba kubuda, paisabuda zvinhu. Ndokufamba, mukufamba ndo makabuda nyaya yekuti unofanira kuti utsvage munhu. Unofanira kugadzisa nzvimbo yako. Nzvimbo, gadzisa munhu yako. Ndo pakabheuka mwana. Mwana kutiza nekuenda kwakaenda, haana kumbotorwa nemunhu, akatetereka nemushonga. Maini yandikutaura iri mugomo, but verudzi vese hapana vaiziva. Ende kubva kwakaenda kune maini kusvika pamba kwaigara mwana is about 47 kilometers. Saka veukama havazvizivi. Hey, hey. Ende munhu ane rimwe basa raanosevenza rinotozivikanwa raiita kuti aunganidze mari dzake aende kunovhura maini, but paakatira kuita zvinhu izvi, ndokuenda nemwana panzvimbo, aine mwana kunzvimbo ikoko, mwana achibva mutiza. Ende mwana uyu akamutiza, but iye ndiye anga asikamuone, but mwana anga ari mumugomo. 6 years. So nyaya yanetsa ndeyekudai o, mwana uyu paanga achigara mukoma KB, nezuro ndo paakazotanga kuda kutobuditsa zvimwe zvaanga asingabuditse, nokuti pari zvinozvi akuti paakawanikwa mwana uyu aita senge kuti munhu anongobuda masiriri, munhu anosanganisa mashoko pakutaura, ombotanga kutaura zvekuti munoti harwari, asi hunhu hunhu chaichaiwo unogara nevanhu hwanga hwabuda. Mwana akasimba, ari kutaura kuti inini ndaidya michero. Kokugeza? Kugeza ndokunoratidza kuti paanga ari zvakafanana netsvina yanyatsoratidza kuti munhu yaanombogeza, but haagezi zvakakwana. Kokupfeka? Kupfeka, munoziva anonzi marengenya mukoma. Dzimwe hembe dzake dzaiti ukabata kudai o, inogona kufufunyuka senge hembe yakatsva nezuva. Saka chichinangwa chekuti muwaist make hembe yakaenda akapfeka trouser rakasara bhandi, ndochinhu chakasimba, ane marengenya. Zvikanzi right, zvandoda kuti tiite pano, toda kuenda kunotora mwana, but hakuna chinhu chisina zita. Ndoda titungamirire tiende kune maini yandiri kutaura. But nditenderei kukubvunza imi kuti vedu wee, ane maini panapa isiri kushanda ndeyani yaakatombovhura, but maini iyi haina kushanda. Akadzokera kuti anofanira kuti asimbe. Akasimbisa nenzira ipi? Handina kuti ndiye akakonzeresa mwana, but kumaini ikoko ndokune mwana. Akabuda here munhu ane maini pachena? Haana kubuda pachena. Zvikanzi vafana vechidiki va, isu hatisi kupedzerwa nguva isu. Havanonokesi. Sekuru kana kuti profeti, ndimika muri kuona takupai basa kani, zvamuri kutaura tiri kuzvitsvaga izvi, taitoshaya notiudza ndei. Hati. Zvikanzi izvo, inini pachangu ndaonekwa pano, mota yangu iri panapa, mota yehomo yangu iri pano, ine zvayatoitwa, asi ndo zvandichapedzesera kugadzira. Kana kwairi handichatosviki, kunogona kusvika ndoshanda nawo. Tsvagai motokari. Ndaigona kuti tiende nemota yangu free, but tsvagai motokari yangu isare pano, but munongosiya munhu one zvedu akagara ipapo. Akachengeta. Wangu inini newenyu one, toda kuenda. Munoziva here kwakati kwakati kwakati? Zvikanzi, a kutori nezvimamaini maini zvakawanda. Zvikanzi, hande, ndokudhiraivha. Ndokubva vaenda. Zvikanzi, taurai nevakuru venzvimbo. Hakuna nzvimbo se toda kuti road yedu ivhenekere. Zvikanzi, a kwamambo, mambo vari kwakati. Zvikanzi, a kuno hakuna mambo, kune vamwe vaya vanonzi kana muri munzvimbo menyu ndo vamunoenda muchinoudza nyaya. Ndokubva vaenda. Zvikanzi, a kana zvakadaro zvinotosiririsa. Zvikanzi, ndizvo tinokupaiwo vamwe vanhu vedu, muende navo. Kubva kuvakuru venzvimbo. Nzvimbo ndobva vapiwa vanhu avo vanopinda mugomo. Zvikanzi, right, kana kuri kuimba, imbai pano, kana dziri mbira ngadziridzwe. Munhu uya uya wekumboti, yei hatiitirwe zvinhu nevanhu vasiri verudzi rwedu mani, Munotikanganisira zvinhu. Akambosara, akazotevera nemotokari yake, ndokutevera mukoma KB. Zvikanzi nemunhu anoda kubatsira, mukafamba mukasvika apo, muchanzwa kushevedzwa. Asi kushevedza kuchaita mwana uyu, achaita senge munhu arasika. Ndonguva yachiita senge akupepuka, achizviona kuti amusa ari musango. But akanzwa kutaura kwenyu, achanga kutoshevedzera kuti mumunzwa kuti ndiri pano, asi asati abo. Ipapo ndo patichaziva kuti mwana ari papi. Izvozvo zvikutanga zvikangoitika, takutoenda nemwana kumba, tiri kuenda naye. Asi paari pakachengetwa pane zvinhu zvinenge nyoka. Oh. Iye nyoka asi kudzitya. Iye munhu akaita zvinhu izvi ari kuziva kuti ndopane mwana. Nzira yaari kushandisa kupa naye mwana chikafu inzira yemushonga, but iye pane zvaakakanganisa, haasi kugonawo zvakare kusvika ipapo. Okay, mhiko dzakakanganisika. Mhiko dzakakanganisika, ndokusaka makore awanda. Saka haasi kutokwanisa kusvika ipapo. Ari kutozviziva kuti mwana wabhururu wangu ndokwaari. Saka muchisvika ipapo, toda vanhu vakasimba, nokuti chinotanga kusvika pamuri nyoka. Nyoka idzi, hapana panofamba mwana kusvika nyoka dzati dzatukamira. Saka nyoka idzi, kunyange muridzi wenzvimbo iyi akada kusvika ipapo, haasi kukwanisa kusvika pa, nokuti ari kutanga kusangana nenyoka. Nyoka naye hazvichawirirani, nokuti akakanganisa mhiko. Anogona kurumwa. Anogona kurumwa, ndokusaka asiri kusvika. Saka iko zvino kana ari pano, atoriwo muranda wedu kuti asasangana nenyoka idzi achienda kuseri kwedu. Handina kuti pane anoroya apa. Hapana zvaanokwanisa kuita. Ndati mairi ndeyani ari pano? Zvikanzi, tiri vakomana vakadzidza munomu. Munomu mune macouncillors, mune chidano zvitani maini. Hakuna maini isina zita. Tsvagai pane zvimapegipegi here, pane zvakanyorwa here? Ndokubva kuita mumwe murume anodarika nerodhi, so haana kuziva zviri kuitika. Ndokubva ati, ah, ndaona pakaungana vanhu, ndikatizvo, ah, regai ndisvikewo. Ndafunga kuti takamboti shandeiwo shandei panapa, paka pasina zvinonyatsobuda. Zvikanzi, tichazodzoka. Saka ndiri kutenda kuvari kuti, ah, ndakuonai, muchangodzoka. Pamwe basa ramuka. Basa raita sei? Ramuka papa. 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 Pa. Kana zvakuda kubuda, Zvinobuda chete. Kana nguva yacho yakwada, Zvinobuda chete. Deniros. Popo. Ta, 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 Ndo ta. So pane aitaura taura werudzi murume, ndikurongoti ruoko kwee kuna baba vaye. Zvikanzi, uyai kunokuka. Umwe mukomana anga aripo. Zvikanzi, uyai kunoku. Zvikanzi, ah, ndakunzwa muchini makamboshanda kapanapa. Ndepani? Niniwo ndotouyawo panapa. Ndepane ndiye nezita. Ah, Mr Nenge. Ah, ndatovaona kuti panapa, but ndingangosumudzi vakuru pakati pevanhu ka varapawo avo Mr. Mr Ningi wacho vanga varipo. Varipo, ndove kumboramba vaya. Vachiti isusu hatiri kutungamirirwa nevamwe vanhu, tiri verudzi uru. Zvikanzi, kuzotaura kushevedza mwana, ndipei jira rangu, ringave remweya, ringave rechiwano, kirosai apa. Baba vemwana naamai vemwana, uyai kuno, garai pajira apo. Ndokuisira zvavakaisirwa. Kana ndaisa zvinhu izvi, ndiri kukumbira kuti mushivedze mwana wenyu nezita, muchishedzerana bhozho bhozho, vachishevedza mwana. Pasina nguva, mukoma KB, mwana instead yekudaira aichema. Zvikanzi, "Munhu avari kuchema, muri kupanzwa here?" Ndo panga pasingawanika. Pasina nguva, mukoma KB, ndo pakatanga kunzwa vanhu kushona, kuita senge pane zviri kuitika. Wanike inyoka. Zvikanzi, "Zvandataura zviya zviya." Zvikanzi, "Nyoka idzi ndoda kubvunza kuti tofanira kudziuraya here, nekuti pano padziri toda kuziva dzimwe nzvimbo imwe neimwe ine zvinhu zvayo. Chatinovenga isusu mwana, tinogona kuzokonzeresa." So zvakazoitika ndezvekuti nyoka yekutanga yakauya, yakangoita senge yaneta, ikaratidza kuti yafa, but kubva pakaita ipapo yaitoratidza kuti haina kufa, but yanga isina simba. Yechitu nyoka yakuuya, ndo pakasimuka murume uya uyu anova ndiye muridzi wemaini, ndokutora zidombo, ndobva tema nyoka. Nyoka ichingofa, kumukoma KB, ndiye akatema yega ka, iye achibva dona basi. Nyoka nderudzii? Baba, handizivi kuti nyoka inoti kana ikatsama kana kuti ikaona vanhu inosimudza musoro mudenga pana pahuro paya paita senge paita gwati, senge kuseri nekuseri kwabatana. Macobra. Macobra ndo zvadzadziri. Dzine colour imwe chete, ndo zvadzadziri, dzeblack. Zviya zvamaitaura zvezvi kuti isusu tinongofungidzira kuti pairi kubudisa rurimi ihasha. Right, inenge ichitofemedza. Ichitofemedza, ndo zvayaita izvozvo dzakatarisa kuvanhu. Yechitu haina kuurawa nemubatsiri, haina kuurawa nevanhu vakauya, yakaurawa nemunhu ainzi ndiye muridzi wemaini wokumuramba uyoyo. Achingopedza kuirova, dombo richirova imbwa nyoka, Nyoka. iye achibva dona pasi. Hapana kuita nguva, mukoma KB, pacho paurayirwa nyoka ipapo ndo pakauya pachidonhera mwana. Vanhu vakambotya kuti a mwana uyu, but baba vemwana ndo vakamhanya kunohaga, kunombundikira Mwana. mwana wavo. So ndo pakaona vanhu kuti hembe dzanga akapfeka ka anga amarara, pese pavaibata dzaifufunyuka dzichidondera pasi. So baba nguva iyoyo vachibva tanga kuudza vanhu, zvikanzi, "Pane zvakuitika pandiri." Vakabata mwana, "Chii chakuitika?" Baba vachidza kuti, "Izvozvi mwana wangu ndakamubata, ndazviona kuti mwana wangu ndakamubata, but handichaoni." Oh. "Hamuchaoni?" Zvikanzi, "Aiwa, no problem, rambai makabata mwana wenyu." Ndobva aisirwa mvura, hamitengeswe mukati. Zvikanzi, "Isai maziso mukati imomo." Vachibva maziso, vachivhura, zvikanzi, "Makuona?" Zvikanzi, "Ndakutoona vanhu vese vari panapo." Zvikanzi, "Right, ndonyati vaya vaya vatapiwa kwashe kana kuti vatapiwa nevaridzi venzvimbo inoyi, ndo zvatanga tavinga izvi." Zvikanzi, "A, hamuendi chete, ndoda kutozivisawo vakuru vangu." "Ngatidhiraivhe mota takananga ikoko." Ndobva vadhiraivha mota. Zvikanzi, "Honai mwana watinayo." 6 years. 6 years, tamuona mugomo, but mugomo matamuwana, tamuwana pamaini yanhingi uya. Zvikanzi, "Ane atori friend yevakuru ikoko." Ningi zvakauraya nyoka achibva dona, akazoita sei vanhu pawakabva pamaini pa? Baba, kunoda vanhu vanonamata. Murume akaisiwa mumota, haana kuendeswa kuchipatara. Akaisiwa mumota paifamba vanhu nezvirongwa zvese, anga achingori mumota. Akatozoendeswa kuchipatara vanhu vabva kupi, vabva ikoko, ndokubva aendeswa kuchipatara. Aendeswa kuchipatara, chinhu chakanobatwa kuchipatara, mukoma KB, iBP. BP yange yashuta. IBP. Zvandazosangana nazvo nezuro ndezvekuti izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita, munhu akasuka, kuri kunzi gumbo neruoko zvese zvakatonhora, hazvisi kusumuka. Kana akashunywa anakatesa uchimunzi atasenge munhu akatori akastroka, ndikurwara kure, but mwana atori kumba izvezvi. Chinhu chandavanza kutaura ndechekuti chiri kumira kupera kwezvo, chiri kuramba kunyatsopera kwezvinozvi, masiriri haasi kumira kubuda. Uyezve kana mukada kutaura naye, anoita senge munhu ari kuvhunduka kana kuti zvinhu zvapinda munzeve zvine pressure. Anodavira zveuro zve ndichaita kuti senge munhu avhunduka, achiri kuvhunduka vhunduka, ndo zviri kuitika paari. Asi munhu uyu akabatsira kuti mwana awanikwe ari kuti kudini pamusoro pemwana? Ari kutoshevedzera kuti mwana mukati kuita one week, 2 week muinaye, mukaona zvakadaro, ndiri kuda ndimutore, ndiende naye kupi, ndinogara naye inini. And ari kuvavimbisa kuti atori mwana akafanana nevamwe vana, and acharoora agoita musha wake. Ya. Zvakaoma, tiri kudzoka tichizonzwa ka kuti Zimbabwe inoti kudini kubudikidza ka nenyaya yekuHonde Valley. Handiti ka? 0773 238096. Chirongwa Bhozhongora segment part 1 and part 2 matunzirwa nevasawira vedu veExpedite DNA Zimbabwe. Expedite DNA Zimbabwe, vana mazvikokota panyaya dzemaDNA test. Maresults avo ari 100% accurate. Service yacho 100% private and confidential. Pre and post counseling. Musati maitwa ka DNA test, vanogara newe pasi. Maresults abuda, vogara nawe pasi, motaurirana. Vanoda maDNA test akasiyana-siyana anosanganisira paternity test, maternity test, relationship test, animal test, infidelity test, test ichiri nhumbu, batai DNA Zimbabwe pa 0773 271 112, 0773 271.